Inzwai Bethel Gwandomba ndinobva kumasvingo kwachivi uye pari zvino ndinogara muHarare muSunningdale 2 ndimandikuloja. Ndiri kusangana nedambudziko rekuona nyoka. Nenguva yandinoiona live nyoka iyi inouya ichifamba pamuviri wangu. Ndoita nguva yekuti inouya mumuviri mangu, yopinda mumuviri mangu. Inonyanya kubata musoro nechepagotsi apa. Ichitoradza kuti nyoka. Inini wacho ndoita kutozvongonyoka senyoka panguva iyoyo. But zvinonyanya usiku, tanga kuma 10, 11, 12 kusvika 3 am. Handirari ndoenda kangogara. Nyoka ichinditambudza. Ichindisveta mweya, ichinditadza kufema. Ndo dambudziko randiri kusangana naro. Zvokuti ichiri kubasa, ndakatozosvika pakurega kuenda. Inyaya yedambudziko iri. Dzimwe nguva inopinda nekumakumbo. Ndinonzwa kuti yapinda nekumakumbo. Ndoita kunge chinhu chikutonhora chikutopinda. Kana kuti akufuridziwa soro chichipinda mumuviri. Ndinonzwa kuti ndapfekwa. Dzimwe nguva yekutonzwa kuti ndakapfekwa. Muviri wangu hausiwo wangu. Maziso akapfekwa. Uye handisaoni zvakanaka. Kana pari pane chaedza ndoenda kuona light rakawandisa. Kana pasina chaedza ndichiona zvakanaka. Kureva kuti ndapfekwa nemweya uya ndinongova kukontrola muviri wangu. Kana ari masikati ndichiona pangu pacho ndine ziso apa neapa neapa. Uye panguva pane nguva yekuti nyoka yacho inouya in form of ndoona iri shiri. Inouya yomhara mapendeketomu. Ndotonzwa kuti ndamhara. Ndava nemapapiro. Saka inochinja chinja. Pamwe pacho ndonzwa kuti ndine nyanga inobuda mumusoro. Asi nyanga inenge ichita kunge ine maziso. Saka kwese kundoenda kuti ndine maziso ziso kwese. Saka zvine zvakundivhiringa pakufamba kana kuti pakuti ndiite chimwe chinhu handikwanisi. Kozi chero ndikada kuti ndibude pamba hazvitodi kuti ndibude chero kundakana kupi ndiri chingori mumba. Zvinoita ndezvokuti ndinoona bhodhi yangu iyi kuti iri payo. Pane nguva yekuti ndinoona bhodhi yangu iri payo. Spirit yacho inenge iri pamusoro. Saka maziso anenge ari pamusoro anenge akuona kubhodhi yangu iyi. It's like mafungiro angu ndoenda kufunga kuti asi ndokufa kwandava kuita. Because ndoona nge spirit nebhodhi zvakuda kuseparate. Maitiro achine chakuita chinhu chacho. Because ndoenda kuona bhodhi yangu ichisara apa. Chinhu chacho chiri kumusoro. Saka zvinhu zvokuti hazvinzwisisiki. Dambudziko rakatanga 2017 ndiri kumurume Bulawayo. Pakatanga kusangana nematakisai. Zvakatanga sei? Zvakatanga ndaitobva kutaura ndiri mukombi. Saka ndakangotanga kunzwa noise munzeve dzangu. Nge masounds aiuya munzeve. After that ndakatanga kunzwa kutsva. Ndatanga kunzwa kutsva ndobva ndatoti kuna driver, misa kombi, bondidirai mvura. Ndiri kutsva. Saka panguva iyo ndakabvisa blouse ndobva ndadirwa mvura. Ndichipedza kudirwa mvura, ndakabva ndanzwa chando. Ndiri pasi papo. Ndakabva ndanzwa kuda kumupinda musango kuti ndimai. But ndakangoramba ndichinamata zvezvokuti ndakanamata ndiri papo ndichitonzwa kuti kupinda musango umai. Asi handina kumhanya, ndakazvishingisa kuti handisi kumhanya, hakuna kwandiri kuenda. Ndaitoopoza spirit yo but yaindituma kuti pinda musango. Uye bvisa hembe, but handina kukwanisa kuti izvozvo ndimatenda zvikaita. From there till now hazvina kuzombobva panyama yangu. Nyoka masotanga kuiona rini? Kubva ipapo ndaifila nyoka iyo. Saka makapiswa 2017. 2017. Ndaifila matakira zviri kungoita izvezvi ndo zvazvaingoita ipapo. Ndonzwa mweya. Kunzwa kuti pane chinhu chinoita kusveta mweya zvezve. Hana yorohwa zvakasimba. Makumbo aita kunge arikuda kutonhora. Ndoenda kutonzwa kunge munhu akuda kufa. Because pamwe pacho ndoenda kuti ndakufa. Time. Ndozona kana kuti pamwe pacho ndikambobuda kuenda kuna vanobatsira kumaprofiti. Kazhinji ndikaenda koko zvomboti tono. Ndikangodzoka mumba zvatanga. Saka ndo life yangu yekuti handisina ndokuchekisa nezuro ipapa pandachiti ndakatanga ndakutsira message. Handina kwandakaenda because every day ndofanira kuenda kwandinonamatiro. Ndikasabuda pamba kunonamatiro handirari ende inotouya nyoka yacho. Nyoka yerudzi hanzvadzi yamukuona. Nyoka iyi inenge iri yepingi. Ine ruvara inenge zvakaita wemzi zvezvo. But yakareba iri hombe. Inotouya ndingoiona ichikwizana nemuviri wangu ichipfuura kudai. Kana ndakarara inogona kuuya ichititendera
famba mumasaidhi mangu iri pingi asi rudzi rwaro yasandambona nyoka yakadaro. Yapinda mumuviri menyu inotora nguva yakadii isati yabuda? Inozobuda here kana kuti ikapinda yapinda? Aiwa kubuda haibudi but inoita like ndaenda kuchechi unonamatiro pepe ndonzwa kuti zvatonhora zvanani but pamuviri pangu zvichiripo ndongonzwa kuti zviri nani asi zvakabata ndongonzwa kuti zviri nani. Nekuda kwedambudziko iroro miri yenyu pane panorwadza here? Hongu mudumbu ndatoenda kuti tonge mana maronda mudumbu because ndiri kubleeda ndingobleeda zvisinganzwisiki zvokuti ndikasatomwa mapiritsi andinopa kuchipatara rinobuda kunge munhu uyo ari kuenda unorasa mvura uyo mabudira neropa racho robuda rakawanda saka pamwe pacho ndakutofungidzwa kuti mudumbu mangu matova nemaronda kana kuti because ndotonzwa kuti mune chinhu chirimo mudumbu chikutorarama chirimo ndikadya chikafu chinofamba kuratidza kuti chirimo kana kuti pamwe pacho totonzwa kutamba kunge mune mwana mudumbu. Pasi pano handisana kuona nyoka yakadaro live chaiyo handisati inototyisa because musi wandakatanga kuiona nyoka iyi ndakatambura because muupenyu hwangu hasati ndambosangana nezvakadaro. Hakuna nyoka yakadaro live, hakuna. Mati munongwe kana makuiona yamumba even mablankets inopinda? Inopinda. Inozobva sei ichienda pamune maiona yapo inoenda kupi? Yandinoona live iyi handioni tinodisappear sei but yemuviri mangu haina kwainoenda. Inogara irimo inogara irimo asi pandinoona matiro ndo pandinoti zvinomboita kakutonhora but zvotangidza futi zvokuti kupera kana kuti kupera kwedambudziko iri hazvisi kuda kupera. Ndandina ndachifambidzana naye but ari kuratidza kudududza nenyaya yedambudziko iri. Ndiye anga achindibatsirawo but nokuda kwourwere ari kudzokera kumashure.